Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Nhau yandiunza pano mukoma inhau iyo inondinetsa mumwoyo mangu. Handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Saka mukoma zvakaitika ndezvekudai. Ininiwo ndakasangana nemurume wangu. This was somewhere around 6 years ago. Pandakasangana naye ainge asina kundiudza kuti paakatanga bhizinesi rake akaenda kun'anga. Saka murume wangu iye anoita bhizinesi redigital branding, anoita zvekuprinta matishirts uye zvakare nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Aitomboshanda neumwe mudhara wekumusha but iye ane mapepa emuno, saka anogara achibata matenda. Saka pandakasangana naye mukoma, ndinoda kureurura kuti chandakatanga kuchiva paari yainge iri nhau yekuti aiva achiratidza kuti iye munhu ane mari dzake. Ndo chandakatanga kuchiva paari. Rudo rwakazouya harwo, but this was after that ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndoda kutoreurura mukoma kuti ndainge ndichitonwa mapiritsi ini ekuti ndinge ndichikasika ndaita ovulation, ndokubva ndabatira pamuviri. Ndabatira pamuviri kudaro ndo pandakabva ndachizotanga kugara naye, ndikabva ndachizoroorwa paya. Saka mushure mekunge ndatanga kugara nemurume uyu, aiva nedzimwe nguva dzekuti aikwanisa kungokufonera kutokuudza kuti ndava kutokrosa border ndiri kuenda kumusha. Saka akazondiudza kuti pose ipapo anenge aenda kun'anga kunobatsirwa, zviya zvekuti unenge uchingobatsirwawo zvekare nekuti unge uchikwanisa kuzotenda midzimu yako iyo inenge ichikuvhurira malaki. Fast forward, tazvara vana vedu vaviri avo vatiinavo. Umwe mwana mukomana iye ane dambudziko rekuti anopota achimborasika njere. Izvi ndakatanga kuzviona mushure mekunge mwana uyu ndamuzvara. Pane zvimwe zvandaingoona pamwana zvandainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti chii chaizvo chiri kumbonyatsokuitika pamwana uyu, sezvo ainge achiri mwana mudiki. Zvainge zvisingaoneki kuti iye anotorwara nepfungwa, but mukukura kwake ndakanyatsokukwanisa kuzozviona manje kuti mwana wangu haasi right. Saka ndokubva tachizoenda naye kumadoctors. Mwana tikabva taudzwa kuti atori nedambudziko ende achange achizongorwara nechirwere chekurasika pfungwa kweupenyu hwake hwose. Ukuwo murume ainge asina kana kumbondibudira pachena kuti dzimwe mhiko dzose idzo dzaainge achiita dzainge dziri mhiko dzekuti kana azova nevana aifanira kuti ange achizosarudza pakati pevana avo vaanenge aita neumwe mukadzi, because ainge akamboroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Saka ndakabva ndachizongoitawo munyama wekuti ndakabva ndaroorwa naye. Mwana akamuita sacrifice. Chandiunza pano inhau yeizvo zvandakaudzwa nemurume wangu. Murume wangu akauya kwandiri akabva anditi, mudzimai wangu, tiri kufanira kuti tinge tichienda tose kun'anga. Saka ndakamubvunza kuti kun'anga uku uri kuda kuti tinge tichienda kunoita sei. Haana kuda kundibudira pachena, asi mukoma akazondibudira pachena. Soon after that ndatanga kungoramwawo, ndikabva ndati ini kana iri marriage yacho inenge iine masikret akadai, tariraone kuti ndakazvara mwana wekuti life yake yaachazorarama ilife yekuti inenge ichirwadza nekuda kwekuti iye anorasika njere. Saka akabva achizotanga kuchema. Saka achichema kudaro akabva ati, mudzimai wangu undiregerere, zvinhu izvi ndakazviita ndisati ndasangana newe. Iye murume wangu kana achitaura anoti mukadzi uyo waainge akamboroora, uyo akaita kuti ange achiwana mapepa emuno muSouth Africa, mukadzi iyeye hanzi ainge achida mari zvisingaite. Saka aigara angori nepressure yekuti ange achipa mukadzi uyu mari nguva dzose. Saka iye anoti nekuda kwekuti vainge vakazvara vana
vose akabva achizofamba achienda mudzin'anga dzakasiyana-siyana achitsvaka n'anga inomubatsira because ainge asingadi kurambwa nemukadzi uyu muSouth African, nekuti aiti kana asina mari hanzi muSouth African uyu aitoenda kuboyfriend yake muNigerian umwe uyo waainge akambodanana naye asati azosangana nemurume wangu. Saka ndozvaakandiudza izvozvo, akataura achichema akati panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatozvizivi kuti ndichazogumisidzirawo ndawana mukadzi anondida wekumusha. Iye aifungidzira kuti achazongoroora kana kuzongoita zvemagirlfriends emuno muSouth Africa. Akati nekuti ndainge ndichiziva kuti maSouth African ivo vanoda mari, ndokusaka ndakazongoita mhiko dzekuti wacho wandichazoita naye vana after uyu iye ndiye wandichange ndichizoshandisa pamhiko pamwana uyo waanenge azvara, wane wacho ndiye wandichazoshandisa pamhiko dzangu dzeurombwa. Saka ndakamubvunza ndikati saka kun'anga tikufanira kuti tinge tichienda kunoita sei? Akanditi kun'anga uko kwatiri kuenda hanzi n'anga iyi inofarira kuti inge ichizorara neni. Ari kuti n'anga iyi kana ikarara neni hanzi mwana wedu uyu wandakazvara, hanzi kana kuri kunzi ndikarara nen'anga yacho iyoyo zvimwe kuda hanzi mwana uyu anokwanisa kuita right. Saka ndo nyaya yandiunzawo pano mhuri yeZimbabwe. Iniwo handizivi, ndagumirwa handichazivi kuti ndoita sei. Zvinoita here kuti ndinge ndichienda kunorarwa neimwe n'anga? Murume wangu akanditarisa, kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu muchazondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nditori nezvimwe zvandisina kukuudzai mukoma, zvandaona kuti zviri too sensitive. Saka pane izvozvi izvo zvandakuudzai, kana zvichiita ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi mhiko ndedzekuti vari kufanira kuti vange vachienda vachinorara nen'anga yacho iyoyo, asi hanzi n'anga iyi vari kufanira kuti vange vachirara nayo murume wavo akatarisa. Saka hanzi izvi ndo zvinokwanisa kuzobatsira mwana wavo kuti kunyange zvake achirwara nechirwere chepfungwa, but hanzi zvinenge zvava nani, zvinenge zvisisiri serious zvekuti hanzi anokwanisa kuzotoraramawo life yakatonaka kana kuri kunzi vakarara nen'anga yacho. Saka vari kuti zvingaita here kuti ndingararwa neumwe murume wangu, murume akatarisa kuromba is not a joke. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini handikanganwi zvandakaitwa neimwe mbinga iyi mukoma nashi yainge yagara ichindida. Pandakauya muno muSouth Africa ndakadzidziswa nevamwe vasikana vekubulawayo avo vandakatanga kugara navo. Saka ivo kubasa vainge vasingaendi, but life yavairarama wainyatsokuona kuti ava vanhu ndo vari kunakidzwa neSouth Africa. Vaingoti kana vakangogara kuda about 2 months vobva vatodzokera zvavo kuZimbabwe apa vaine mari. Ko iro label ravainge vachipfeka vakadzi ivavo vaipfeka rimwe label rekuti uye kana. Saka ndakabva ndachizotanga kuwirirana navo vasikana ivavo. Saka vakabva vachizondiudza ndarimwe zuva takagara ndichivabvunza kuti ivo vainge vachizvigona sei. Vakandiudza kuti ivo vaita zvemablessers, vaidanana nemaNigerian uye zvekare vainge vachidanana nemamwe maSouth Africans, vanhu vanenge vaine mari dzavo. Mukomana chechechi iya yamunoona, iya inonzi Zion yemuno muSouth Africa, kuya ndiko kwakazara vanhu vakaromba manje, because ipapo pandakazotsvakirwa umwe murume ainge ari wekuZCC. Mukomana mbinga iyoyo yainge yakaromba. maSouth African zvavo vanongoti isusu semaZimbabwean takaromba, but mukomana muno ndo makazara vanhu
vanoita zvekuroya uye zvekare mishonga chaiyo yakawandisa iri muno muSouth Africa. Mukoma ndava kudanana nemuZioni uya tichidanana kudaro akanditora nerimwe zuva, anditora akaenda neni kumba kwake, akabva achizondiudza kuti mudzimai wake ainge asiko, ambobuda ashanya. Ndakaenda kuya mukoma. I was so happy ndichiona kuti murume uyu ainge achigara pamba painge pakanaka kweidzo motikari. Mukoma ainge aine dzimwe motikari dzainge dzakawanda zvisingaiti. Tapinda mumba paya tava kutanga kunakidzwa nerudo rwedu. Chaindinetsa mukoma ndechekuti aiti kana akada kupinda mandiri aitanga kushinyira zvekuita sekunge munhu ari kunzwa pain. Ndakatombovabvunza baba ivavo ndikabva ndati, ko chii chiri kuitika? Kasi une STI here? Because aishinyira pose apo paanenge achida kupinda mandiri. Kundaigozivei kuti baba ava ivo vanoshanduka kuita nyoka. Saka ainge achiri masikati ipapo. I think kuti it was somewhere kuma past 2 because takambotanga tapinda mutown tikanodya ndokubva tachizoenda kumba kwavo. Vakabva vati no, let us just wait. Izvo shasha yainge ichimirira kuti kunze kunge kuchimbotanga kwasviba. Mukoma when it was night time, shasha yainge yapinda mumutu zvino, yakauya mukoma ndokubva yachizotanga kundigreba ikandibata. Ndakapiwa imwe romance mukoma, ndichinzwa kuti zvainge zvichinakidza. Izvo ndainge ndichitonanzva sikarudzi yangu nenyoka, ndokusaka ndainge ndichinzwa kunakidzwa kudaro, but ndaitonzwa kutoti rurimi rwavo baba ivavo rwainge ruchinyanyisa kutonhora zvisingaite. Ndokubva vachizouya pamusoro pangu, but vakauya pamusoro pangu vakaburuka vakaenda vakanodzima light. Saka ini ndiri munhu wekuti handitori goni kuriita bonde apo kana kuri kunzi munhu akadzima light. Ndiye ndichida kunyatso kuona kuti zvakamira sei. Paya ndavaudza kuti vange vachibatidza light. Shasha yakaramba. Vakabva vanditi ndiri kutochewa nelight this and that, ngatidzimei light. Ndokubva vachizodzima light. Mushure mekunge vadzima light, mufunge zvenyu mukoma Nash, ndakangoti no man, there is something that is wrong, because ndaiti kana ndakavabata ndichivapuruzira kumusana kwavo ndainzwa ndichiparwa. Vainge vava kuita sekunge vainge vaine makwati kumusana kwavo. Ndakamuka ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti ndige ndichimbonorasa mvura. Ndokubva ndabatidza light kudaro ndikabva ndati let us continue. Vakanditi dzima light. Ndikati kwete, kana ngatiitirei bonde redu mulight, ndoda kuti ndinge ndichikuonai. Vari pamusoro pangu mukoma vakashanduka kuita nyoka. Ndakavhunduka ndikabva ndavapushira kwakadaroko. Vakabva vati kwandiri, kochi, what is wrong with you? Ndokubva vatotanga kutopopota. Ngoma Nashi vakabva vatopfeka morning gown ravo, vakabva vatanga kundituka. Vakabva vanditi hey, you are a Zimbabwean ende uri muroyi wewe, why wavhunduka kudaro? Inini manje ndinoshandisa tapelo dzekuti kana munhu akada kundishandisira mishonga yake pandiri haimbofi yakashanda. Uri muroyi kai wewe? Uri muroyi, ndatozviona kuti uri muroyi. Mukoma Nashi ndakangoburuka kubva pamubhedha ndokubva ndatotanga kutopfeka hembe dzangu. Ndikabva ndati ndinokumbira hangu kuti munge muchindiitira boat ndidzokere kumba. Vagoti votanga kundishaudha. Saka pamba pavo painge paine imbwa mukoma, mamwe mazibulldog. Vakabva vati manje ndikuda kuti ndinge ndichikurumisa neimbwa dzangu. Ndikati hazvona hazvo kana basa, asi chandaramba ndechekuti ndinge ndichirara nemi makaita zvamunenge makaita, handidi zvangu. Neniwo ndikabva ndatanga kupopota. Saka vakabva vatanga kuseka mukoma. Vakauya ndokubva vatanga kundigreba vachida kundinyengerera vachiti muZimbabwean uyu anopopota. Ndikabva ndati please ndapota ndisiyei zvangu, ndati ndinokumbira kuti munge muchindiitira bolt. Vakandiitira bolt mukoma. Ndakazotenda Mwari pandainge ndava kubuda gedhi repamba pavo, because ipapo ndakaita hangu zvivindi zvekuvapopotera, but ndainge ndichitotya kuti murume uyu kana akangondipandukira ndinoita sei naye. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma pandakamborara neumwe murume muZioni. Murume iyeye mukoma akashanduka kuita nyoka. Ndakamutarisa. Kubva ipapo vasikana vaya vandainge ndichiwirirana navo handina
kuzoda futi kuzowirirana navo zvekare, because ndakatoona kuti ivo havatorina kana basa nazvo. Pandakavaudza kuti Muziyoni uya wamakati ndinge ndichidanana naye iye anoshanduka kuita nyoka, vakatongoseka zvavo kuratidza kuti ivo zvinhu zvavanogara vachingosangana nazvo ende havasina kana fiye yekuti munhu akashanduka kuita nyoka kana kuti ukanzi unge uchirara nechikwambo, they don't even care. Ndo zvandakasanganawo nazvo izvi mukurarama kwangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. I will never forget zvakaitikawo ipapo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Kutaura chokwadi mukoma, iniwo ndaneta nenhamo, kunyange zvikazonzi ndazouraya kana mhuri yangu yose, ine handisisina basa nazvo. Kubva zvandakapinda mumarriage mukoma, ndainge ndiri very honest kumudzimai wangu. Saka I recently found out kuti mudzimai wangu iye ari kundichita. Saka ndine mamessages awo andakaona mufoni. Chiri kundirwadza ndechekuti mudzimai wangu akarara neex-husband yake. Pane apo mudzimai wangu paakadzokera kuZimbabwe, pane zvaainge achida kuti ange achigadzirisa mabirth certificate. Saka akabva achizoenda akanosangana neex-husband yake. Saka mudzimai wangu foni yake ndainge ndisingatomboibati because ndainge ndichivimba naye nezvose zvaainge achindiudza kuti ndo zvaakaitwa neex-husband yake, because the ex-husband got married to her best friend. Saka ndainge ndisina kana tarisiro yekuti angasvika pakudzokera kune ex-husband yake, kurara zvekare neex-husband yake. Saka mukomanashi I then found my messages mushure mekunge ndati ndiri mune rimwe group sevarume tikangotanga kungotaurawo nyaya, then ndokubva ndachizongoti ndadzoka kubva kubasa ndikabva ndatora foni yemudzimai wangu tichita sekunge pane zvandainge ndichida, ndikabva ndatoona mamessages mukoma. Vanhu ava vakaenda vakanorara kuloji, even though vakazoenda zvavo kunotoresa vana mabirth, but vainge vakarara vose kuloji. Iye akaita sekunge kune kwaainge aenda kunorara, iyewo murume akabva achizobva pamba achita sekunge kune kwaari kuenda, vakanorara vose kuloji. Mukoma ndakarwadziwa, the pain yandiinayo kusvika pari nhasi, it is just too much. Mudzimai akandikumbira ruregerero, but I cannot forgive her. Ini ndafunga kuti ndinge ndichimushandisa pamhiko dzehurombwa. Handizivi kana muine maconnections avo amuinawo, kana kuine vanhu vamunoziva avo vamunoziva kuti vanokwanisa kundibatsira. Ndinenge ndisingadi kuti vanhu vange vachizondichaja mari dzakawanda, vandichaja futi mari dzakawanda, zvinhu zvacho zvobva zvachizoramba, because inenge itori sacrifice iyoyo yandinenge ndatoita. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weya, pakaipa. Hanzi ndafunga kuchekeresa mukadzi nekuda kwekuti akadzokera akanorara neex-husband yake. Ko vakazozvifambisa sei kunai amai guru ava? Zvimwe kuda vainge vava kuda kungoita revenge nekuti murume wavo akatorwa nebest friend, but vaisafanira kuti vange vachidaro amai guru. Asi hanzi ndo zvakaitika pavakaenda kumusha vachida kunogadzirisa mabirth certificate evana. Pavakanosangana nemurume wavo vakabva vachizorara nemurume wavo. Mukoma vakazotozviziva mushure mekunge vabata foni yamahwani. Let us try to speak with him in the comment section. Kune avo vari kutesta application yedu, munongoramba henyu muchitesta application muchiona kuti zvakamira sei. Ndicharamba ndichingoposta mamwe maconfessions avo anenge atumidzirwa nana Haidi, uye zvekare ndichiposta nemavideos zvekare. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.